vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makarega chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakaroorwawo nemurume mudiki kwandiri, but iye achizonondiroora aitofungidzira kutoti it was all about love, but ndine mishongawo iyo yandakamushandisira, ndine mishonga yakasiyana-siyana yandakamushandisira, but right now I am regretting mukoma, because sikarudzi yake iyo haisisina simba. Saka inini kuti ndike ndichizvimirira izvozvo ndakabva ndazoona kuti handizvikwanise. Zvinochinzwai zvandava kuita nababa vevana vangu. So I got married when I was only 17 years. Ndakati ndaroorwa paya, hey, murume yeye ainge achihura zvekuti ndairwadziwa mukoma, ndakatanga ndichambochema kusvika panguva yekuti ndainge ndisisina kana basa nazvo, uchingohurirwa chete nemurume wakangonyarara. Zvino ndo pandakabva ndazotiza murume ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa. By the time pandakazouya kuno kuSouth Africa ndainge ndatova kuma 25. Ndakabva ndatanga kugara neumwe murume, he was almost the same age as I was. Ndikabva ndaona kuti iwewe semunhukadzi unge uchitoenjoya marriage yako, unge watoroorwa nemurume anenge ari mudiki kwauri, because uyo anenge ari mukuru kwauri anenge achikudzvanyirira, then uyo waunenge wakaenzana naye munenge muchingodheererana, hapana anenge achikwanisa kutya umwe. Ndikabva ndaona kuti kana kuri kunzi ndikaroorwa neanenge ari mwana mudiki kwandiri, at least ndiniwo ndinenge ndava kudzikerera munhu uya. Ndakabva ndazviudza kuti nyaya iripo pano ndikufanira kuti ndige ndichitsvaka munhu wekuti anenge atoriwo pakutotambudzika, then ndobva ndamusimudzira. Kana ndamusimudzira munhu iyeye ndinofanira kuti ndige ndichizomushandisira mushonga. Saka ndainge nditori negame plan yangu. Ndakabva ndaona kuti semunhu ainge aine experience mumujolo, kuti ndakadanana nevarume vane mari dzavo, ndikadanana nevarume vainge vasina mari dzavo, ndikadanana nezvidhakwa, mahure nei. Ndikabva ndati ndikufanira kuti ndike ndichitsvaka munhu wangu kuchurch. The reason as to why ndakazviudza kuti ndichatsvaka munhu wangu kuchurch, munhu asingaende kumasowe, asingatendedzwe kuti ange achienda mun'anga. Inini ndinenge ndichifamba ndichienda mun'anga ndiri ndega, iye asingazvizivi, because iye anenge aine belief yekuti handifi ndakaenda kunobvunzira, kunyangwe zvikanzi adyiswa, kunyangwe hama dzake dzikazviona kuti munhu uyu anotariswa kunge akadyiswa, but nekuda kwechitendero chavanenge vachibhilivha, munhu iyeye haambofi akabvuma, kana kuti hama dzake hadzimbofi dzakazviisa mumusoro kuti munhu uyu anenge akadyiswa. So ndakabva ndazotanga kusarudza hangu maPentecostal churches angu, ndikabva ndazotsvakawo imwe Pentecostal church, ndokubva ndatanga kuenda kuchechi kuya. Mukoma Nashi ndakabva ndatanga kuzviita munhu ari holy, ndokubva ndazodanana neumwewo ainge ari wezera rangu, ndikabva ndamuramba. Zvino kwakabva kwazotanga kuuyawo umwe mukomana uyo akazova murume wangu. Sapose apa iye ainge ari kune imwe province, ndokubva azoya kuprovince kunoko kwatiri kugara, ndokubva tatanga kudanana paya. Takadanana mukoma Nashi, ndikabva ndaona kuti mufesu uyu since ari munhu wekuti ari holy, munhu uyu ndava kutomuektera pano. Saka akazoti achiti tainge tichifanira kuti tinge tichinosangana pabonde, ndikabva ndamusungira play. Ndikabva ndati iwe hazviite kuti tinge tichisangana pabonde because it is very unholy. Ndakabva ndaona munhu achiita kupembera, achiita kurumbidza Mwari, akabva ati nyaya iripo ndeyekuti iwe ndationa kutoti you are the best of the best, because in you I have seen God's grace. Ndikabva ndati yes, verily in me you have seen God's grace. I am the right woman for you. Mukoma Nashi akabva azondiudza kuti ainge achitoda kutondiroora, because ainge achitonzwa kutoti nezvangu ainge achida nezvangu. Ndikabva ndati iri bo, ndokubva azondiroora paya. Mushure mekunge andiroora ndokubva tazochata. Takati tachata, munhu ndokubva ndazomupa zvinhu zvake, akabva arova zvinhu zvake. Inione kusaidi mukoma ndainge ndava kutomushandisira mishonga kubva zuva raakangondinyenga. Ndakatanga ndichaenda kumaprofita ndichipiwa minamato yekusimbisa relationship yedu. Ndainge ndichienda kumaprofita akasiyana-siyana ndichimushandisira minamato, then ndokubva ndazograduata, ndikabva ndazotanga kuenda zvino
kun'anga ndikabva ndazobatsirwa nen'anga dzakasiyana siyana, ndikabva ndapiwa mishonga yemipfuhwira, mishonga yekuti asambofa akaona vamwe vanhukadzi sevakanaka, anongoona ini chete sekunge ndini ndega mukadzi akanaka. Then ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizosunga sikarudzi yake. Saka ndichinosunga sikarudzi yake yainge iri nyaya yekuti ndinoda kuti iye ange achingokwanisa kungoita bonde neni chete, ndokubva ndamusunga paya. Ende mukoma ndakamusunga zvainge zviri very funny. Zvakaitika ndezvekuti ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizomupa chimucheka icho chaanopota achizviwaipa nacho. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotenga kasoft cloth, ndikabva ndati baba boy aka ndoka ndinoda kuti munge muchizoti paya kana tapedza kutamba mutambo wedu wepabonde mobva mazozviwaipa nako. Akabva ati iri bo, ndokubva azozviwaipa. Then kanhu kaya kakazoti kasviba, ndikabva ndati kaisei apo ndichazokawacha mangwana. Handina kana kuzombokawacha kanhu kaya, ndakakachengeta kwemazuva awo andainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichikachengeta. Ndakati ndakachengeta kudaro apakaita kunhuhwa. Munoziva kuti masperms evanhurume anonhuhwa sei. Ndakabva ndazoenda nako kune n'anga iya ndikanokasiya ikoko. Saka ndokusunga kwandakaita sikarudzi yake. Mushure mekunge ndasunga sikarudzi yake mukoma, ndakabva ndapiwa mimwe mishonga yandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichimushandisira murume wangu. But dambudziko manje rakazoitika nderekuti I can say kuti in the beginning of this year pane mumwe usiku uhwo watakazama kuti tinge tichiita bonde, apa ndainge ndiri mujinja sei. Yakabva yaramba kumira kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino. Dambudziko racho riri kungoramba richingokura, mamwe mazuva inotoita, mamwe mazuva inotoramba zvachose. Asi chandinongomudira murume wangu ndechekuti iye anongonamata chete, anongoti ngatinamatei mukadzi wangu zvichaita, plus nekumubhilivhisa kuti ndiri munhu ari very holy. Anobhilivha mandiri zvekuti haambofi akazvifungidzira kuti inini ndava kutomuhurira. So chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizomuhurira, ndakataura neex-husband yangu, akabva anditi shamari kuno kuzvinhu zvakaoma. At that time ainge abva mukusungwa, ndikabva ndati it is fine, ndichakutumidzira mari. Ndokubva ndamutumidzira mari. Ipapo ndainge ndisati ndambopindwa nepfungwa dzekuti tichazotanga kurarana. Zvino akazoti auya, ndokubva ashaya basa kuprovince kwaainge achigara, akabva azouya manje kunoku kwandigere, ndokubva andiudza kuti inini ndava kutogara kwakati unofanira kuti unge uchizomboya kuzondiona. Ndakaenda kuya mukoma, all of a sudden ndokubva tatotanga kutobatana paya, ndisu uyo tigotanga kuita bonde. Saka kubva ipapo ndinoti kana ndiine nzara, because zvazvinoita ndezvekuti mumba ndinokwanisa kuita kana 3 weeks no bonde tichingorara, then inozongotiwo musi wainenge yazvifunga yongoitawo ka1. Saka ndikazvimirirawo izvozvo. But uku kuna ex-husband manje ndinoziva kuti ikurura. Kunyange ndikanzi ndaenda kwaari masikati makuseni, unongosvika iri njanji iri simbi zvekuti unobvako wakaguta. So inini chandinofarira pamurume kwangu ndechekuti iye navamwene vangu madzitete angu vanhu vaya vekuti vakapindwa nechechi too much, havatombodi kunzwa chinonzi muprofita, kuenda kana kumasowe, kuenda kudzin'anga. Saka ndinoziva kuti I am very safe. Dai anga ari munhu wekuti anombofambawo achibvunzira, angadai akazvibata kuti iye ndakamusunga, ndakamushandisira mipfuhwira. So as for now I am safe and I am very happy. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi as for now I am safe and I am very happy because my marriage is safe. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukoma Nashi, I have a confession to make as well. Ndichida help kune vanogona kundibatsira. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakati ndiri kuprimary, pamba taishandisa 2 rooms, 1 bedroom yairara vabereki, the other ndo matairara isusu vana. Asi zvakadaro taigara navatete, hanzvadzi yababa, vainge vava form 3, vakabva vatanga kurara neni ndiri kuma grade 5 ikoko, kusvika ndazoenda kuform 2 tava kugara naamai nini munengina vaamai wemudumbu chaiwo. Amai awa wanga watokura vane vana wavo
takatanga kurara tose zvekare vakatoita nhumbu vakaibvisa. Dambudziko ravapo nderekuti mupfungwa dzangu zviri kundiudza kuti something is wrong. Ndingasadaro ndiri kushandisirwa mishonga here nevedzinza kuti paitike zvinhu zvakadai oro zvinhu zvakachena here. Iko zvino ndatova murume, ndatova nevana vangu, but zvinhu hazvisi kufamba. Ndiziviseiwo kana maposta nyaya yangu oro pakaita vanoda kundibatsira mugondinzwisawo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, zvimwe kuda mukoma vedu ava vatori nemhiko idzo dzavakatoitirwa dzekuti vange vachizorara nevehukama. Let us try to assist him in the comment section. Ndekedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, chitupa changu musaviga henyu. I am a lady in her late 30s. I am here in Kapa working as a nanny. Can't mention the babes. I know most of my friends, they listen to your confessions. Inini, I am a single, no kid, never been married, ready to meet someone God-fearing, a responsible person to kick-start life with. I am from Zim, andinaba nguva ndefu ndauya miriyo, andidi vanhu vasiri serious. Chaita kuti nditi sendinonoka kuroorwa mviro yekumbochengeta munin'ina wangu iyezvi ava kupedza college yake, so I think I am ready to start my own family. Chishuwo changu chava chekutanga ndayarutsa mwana waamai vangu. Tingori vairi basi, baba variyo asi mutenda hawakwanisiba kutiriritira. Amai hakuchina, saka ndini mukuru mumba. Ndoda munhu unotya Mwari, ari honest, humble, ane rudo. Pamwe takakura tisingapiwe rudo, asi chishuwo chemoyo kuwana munhu anokupa rudo. Handidi ba vane vana vanoti 2 weeks down the line dating baby uya tigare tose tiseve mari yekuroora. Ibvai magarirayo. I have met those guys wesekapa zviro zvacho zvakaoma. Handidi munhu akuda munhu nekuti ari lonely. Aiwa, ndoda munhu akuda munhu nekuti aona kuti ava ready to settle. I don't drink, smoke, club, never done that, but tasted some alcohol, yeah, but andibatiba. I'm not Sister Holly. I am bubbly person, fun if we click. So please post for me mkoma, notify me kana matumira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Let us try to speak with her. Kune avo vanenge vachita manumbers avo, you can come to my inbox. Vamwe problem vanozoti kana vauya futi kuinbox vanobva vazotanga kusarudza zvekare vachiti uyu maya. Saka I really do not know kuti masingles awa tichaita sei nawo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndine divisi iro randakapiwa. Saka divisi iri mukoma, it is more like a monitoring spirit. Saka ndini ndakasirwa urombwa vainge humbori hwababa vangu. Chinongondivhiringidza ndechekuti urombwa hwacho uhwu ihwo hahudi kuti ndinge ndichibuda muno muZimbabwe, ndinge ndichimboendawo kunzewo sezvinoitawo vamwe. Ndobva ndanongwavha. Zvaunongoita ndezvekuti izvezvizvo ndine hama dzangu dzimwe dzakatokwanisawo kutoenda kumhiri kwemakungwa, ndisingadi kutaura mazita enyika dzacho, just in case kana vanhu vakazonyumwa. Uye zvekare nekunoku kwatiri kuSouthern Africa ndine hamawo dzakaendawo kunyika dzakasiyana-siyana. Saka divisi iri kana kuti monitoring spirit zvarinoita ndezvekuti rinotoziva kutoti nhingi unobata mari musi wakati, nhingi unobata mari musi wakati. Saka mweya uyu iwo unobva wazondiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka mari. Let's say kana ndiine cousin yangu iriko kumhiri kwemakungwa, kana kuri kunzi iye paanopiwa mari yake yepay anopiwa ari mapounds, then ndinobva ndazonotsvaka mapounds, but handimbotsvaki mari yakawanda. Then ndinobva ndazoisa kana 10 pounds muhari. Saka iro manje rinobva razotora 10 pound iyaya, robva razoenda robva razonomupa munhu uyu mari yacho, robva razoti iyi ndiyo mari yako yepay, but iye anongoita sekunge anongoroteswa. So
achigamuchidzwa mari. Saka kana akangogara agamuchidzwa mari iyi in the spiritual realm, anozoti kana mari yake yapinda mubank inenge isisiri mari as such, inenge isisiri mari but anenge atova mapepa, worthless money. Then inini mukoma ndinotomuka ndobva ndatoenda ndobva ndanotarisa muhari muya the night that the person will get paid, mari yake ichingonopinda mubank inenge ichitonopindawo muhari. Kana kuri kunzwo munhu anenge ari kuSouth Africa ndinotsvakawo kana kuti 100 rand depending nekuti ndinenge ndiine mari, then ndobva ndatoita mari. Ndo maitiro acho andinoita mari. Mukoma nashe ndinoita mamwe madevelopments pamusha. Kana zimotikari randinofamba naro ndine hama dziri kumhiri kwemakungwa dzekuti ndinotodzibatsira kutotumidzira munhu ari kumhiri kwemakungwa, yet inini ndigere kumaruzevha but ndinotobatsira hama dzangu dziriko kumhiri kwemakungwa. So dambudziko ringoripo nderekuti divisi iri harinditendedzi kuti ndige ndichibuda munyika. Nemari yose iyo yandinoita, mudzimai wangu anogara achingochema kuti vamwewo tinongonzwawo zvichinzi vaenda kuDubai, vamwe vaenda kwakati. Ko isuwo tichaenda rinhiko? Ingawani mari iripo, but kuti ndige ndichibudira manje mukadzi pachena kuti hazviiti kuti inini newe tinge tichienda kumavhakation musiri muno muZimbabwe, nekuti chinhu ichi chinobva chazopanduka sezvandakaudzwa nevabereki vangu. That is why baba vangu kunyange vainge vaine mari vainge vachingogara kumaruzevha vachingowanda nekuti ndinorima ndikuda kuti ndinge ndichizotarisa zvipfuwo zvangu uye zvekare nezvirimwa zvangu. But nyaya yainge iripo ndiyoyo, yainge iri nyaya yekuti divisi iri rainge risingavatendedzi kuti vange vachishanya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya ngoma kaviga chitupa changu. So inini mukoma ndikuda kureurura kuti the reason as to why ndakazopanduka kudai, it is because ndakapiwa company car. Pari zvino ndiri kufamba neimwe motikari yebasa. So motikari iyi mukoma nashi ndo yakonzeresa kuti ndinge ndichiita zvechihure. Zvaizvezvi ndine maSouth Africans avo anokwana kuita 8 andiri kudanana nawo at the same time. Ende vanhu ava ndichidanana navo kudaro hakusi kunzi ndinombovapa mari, simply because ndine zimotikari rekubasa iro randinofamba naro ndo rinokonzeresa kuti vasikana ava vange vachindida. Worst of all, vasikana vose ava mukoma vandiri kusangana navo pabonde, hapana kana umwe zvake uyo wandiri kumboshandisirana naye dziviriro, because vose ivo vanotondiudza kutoti vanotondida zvekutodaro. But dzimwe nguva ndinombozvibvunza kuti zvose izvi zvandiri kuita handityi here zvirwere kana zvirwere zvepabonde, because dzimwe nguva ndinokwanisa kuti palunch ndarara neumwe, usiku zvekare ndarara neumwe. Apa mudzimai wangu akatombokomplaina futi akabva ati iye ainge abatwa neyeast infection. So I suspect kuti nekuda kwekuti ndinogara ndichingodzichinjanisa, maybe ndokusaka ndakazomutapurira yeast infection, but ini handina kana chandainge ndichimbonzwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.